Uya kudare ramambo uri pamusoro pechisoneko chawakaita. Akaita anonzi Talent Gatsi Gwangeni. Ini handisiko, ndakazonzwa achitaura achitanzi ndamuona achibva mutoilet achikwiridzira bhurugwa ane makushe embudzi pese panapa, pese panapa mungani trouse, hanzi pane kushe pese apa kuti amubati nembudzi kuti tsvi. Mutero wanga uri musi woMuvhuro, ndaipfirira bhaundi. Mwana wavo akasvika, ndofunga panext pemusha wangu paachikapo, akagara chipo che5 minutes, akagara pachimwe chigubhu chichena, akasumuka akudeva nebedroom, akanosvika unobata mbudzi paiperera bedroom pakadzakarara. Ndichiona ndiri pamusoro pedenga, akadhonzera mbudzi mutoilet, kuona pasina mwana ari kuona, ndiri mbudzi yangu yaakanobata pakati pezhinji mbudzi dzevanhu. Ndakagara chipo che5 minutes ndiri padenga sati ndatuma mwana achida kuona kuti muenzi wamai chikafonye here, akatenga mbudzi here, atuma mbudzi yaari kuziva here. Ndobva ndazotuma mukomana wangu ari panze apa. Ndikati, "Iwe, ndakuona munhu abata mbudzi apa, aibata dzanguva, ari kuda kuitei naye mbudzi? Mbudzi idzi dziri paguru, anogona kutibatira mbudzi isiri yake, zvozonetsa mbudzi dzikawanda idzi." Mukomana ndobva asiya kundikandira uswa, ndobva aenda. Achisvika, mbudzi dzanga dzakamira pabhati patoilet, dzimwe hadzina kutiza. Iye anga ane imwe mbudzi mukati mutoilet umo achiita mukadzi. Akasvika kuhukwa maoko kudai, akagona kumupukunyura, akakwiridza two mabhurugwa, one bhurugwa rakasara riri. Akauya akamubata muruso, kwete kutaurira nhema, akada kuti muvenga, asi zvikundirwadza mbudzi yangu kuitwa mukadzi nemwana wangu changu. Akauya naye, ndikaburuka padenga, ndikamuona zveshuwa ane mvere kwese, mabhurukwa ake ese mvere dzembudzi. Vakamusungirira madzimai. Ndaida kumurova, madzimai vakanditi chibva ipapo zvaasungirira. Ndopaakawana chanzi chekusungura, akatiza. Musha wavo uri padhuze zvekuti aifanirwa kutiza achienda kumusha wavo, but akatiza achienda muri Zira apa munobati pachiko pachinena mutauranika mvere, handindizvo? Munofungeiko? Ndeuri wamaona achibuda muzvibhausi kana kuti mubathroom? Tinongotanga chega pamwedzi. Nyaya yacho inotonetsa kuti itsanangurwe kana zvanga zvakamboitika, zvakaitika. Hapana zvatingaswere, tingangoswera tichipikisana pikisana zvekuti unenge uchinyatsa kuona kuti zvakaitika, zvakaitika. Ini handisiko, but tikungotiwe zvakaitika. Chatiri